Mangwanani akanaka guys. Regai ndikudzei team Africa zviri kuitika kunoku. Ndofunga muri kuzviona kuma internet everywhere zviriko guys. Kuno kune hondo iri kuitika. Taingofunga kuti hondo inoitika kuSouth Africa chete guys. Taingofunga kuti kuno kutoriwo safe zvekutodaro. Kuno kuri kuitika hondo guys yemarudzi guys. Kuri kuitika hondo yemarudzi inotoshamisa guys zvokuti kune dzimwe nzvimbo kusi kutofambika. Handiti varungu vari kupisa mabuilding, vari kupinda mumashops emamwe marudzi vachitora zvinhu, vachiita sei ove kune mamwe marudziwo vachiatakawo vachidini. Guys, hakuna kumira zvakanaka kunoku. Hakuna kumira zvakanaka. Zviri kutoita senge zviri kuspreada hamene kune dzimwe nzvimbo zvichienda zvakadaro. Saka haminoti ndokuguma kwenyika iri kwakataurwa nebhaibheri kuti nekupedzisira kwekuguma kwenyika kuchange kuine zvinhu zvakawanda zvichaitika, kupanikirana kwemarudzi, mafaitsi, kune chichi tikuona zvimwe zvinhu zvisirizvo guys zviri kutoitika kunoko. Handiti maona zvakawanda zviri kutoitika. Kana muri kuAfrica musasarire neCurrent News, it's all over. Dziri kwese dziri kutenderera pamasocial media platforms ese. Mukaenda kuTwitter kuri kupfuta, pasocial media pamukaenda kumaplatform evarungu kuri kupfuta, mukaenda kuYouTube vari kumablog ari kubloga kwete zvokutamba Nigeria vana Ghana vana kune mumwe kuzimbabwe vari kutongoblogawo. Zviri all over. Ndati mungogarawo makaziva kuti zvamunoona zvinoitika kuSouth Africa zviyaka hazvisi zvekuSouth Africa chete guys. Imo muno zvatopindawo zvirimo, kana kuti tasingazvizivi chete, but zvitorimo guys, zvitorimo zvokutodaro. Varidzi venyika inoyi, varidzi venyika chaivo vachena vakatojamuka zvokutodaro. Mapurisa ari kukuvadzwa, mapurisa ari kurohwa, mabhazi ari kupiswa. Vakapisa bhazi musi unoyu izvozvi. Nhasi ndaona kuhamene kusaidi rekuLondon kwavapinda mune shopu vakaita kutora zvinhu, kuluta. Munokuziva vanga vachiita kuluta, ende kuluta kwete zvekutamba. Saka kana mungoriwo kwamuri koko godwe vari munhu vari kwamuri koko kuri kuitika zvinhu, just be safe wedwe. Chingonamataiwo Mwari kuti zvinhu zvichikudarikei zvisasvike nemumaoko menyu, zvisasvikewo nepamuri, because hanzi vari kuti vakaona motikari dzevanhu vane rimwe rudziwo vari kupisa vachidipa nevhidhiyo yekutenderera rimwe rudzi rwevhidhiyo. Hameno kana vakararama kuti vakaita sei hameno, but vakavhurirwa madhoo, mota ikapukanyiwa, vakaburiswa mukati, vakakomberedzwa nemazimasi evanhu. Hameno kuti chii zvakazoitika ipapo, kuti vakapona here vanhu vakati vakaita sei, I don't know, but just be safe kwamuri ikoko. Be safe please. Avoidai kuenda kunzvimbo dzinenge dzichiita nyorongondo dzakadaro, and if possible musapindire. Kana kunookera chako uri paground unobatanidzwa nestray dombo kana kuti stray whatever, chingomira ngogara kumba uri kwauri. Usaenda panzvimbo kuti ndoda kunonodi, ingoonawo panews sizvatiri kungoita, ingoonawo pamedia sizvatiri kungoita. Zvinhu zvinotombomira mushe, hazvisi kutombomira mushe. Ndati vari kuAfrica, South Africa, mungozivawo, mugare muchingozivawo zviri kuitika kune dzimwe nyika. Nyika inoyi ndeyevarungu, haisi nyika yevanhu vatema, ndeyevarungu chaivo. Vamwe vose takazongouyawo kudotizawo kwedu tichitongoyawo kunoko, hanimona. Asi kuno kwacho izvozvo hakuna kutomira zvakanaka, hakuna kumira zvakanaka. Muve nezuva rakanaka.